taure chokwadi ikabanjoka nakoma nawe kwami kanzindikati wo kanzindikati namo yatemeza anumusoro sesanto bongongo bayeka isipi vanotena tenaniro monenzangara kati wadiri fulesi sakungoja kwangwata hatitakuremafuta tikatezesakutaunde makanganga anu arikutabudzika arikuona ndondo chakapondoka sembura potopondo kuteka raisi ngezingwa ungozokorwa uchifamba ngetsoka nonokorwa magetso ouya usiku kunge aroyi akadzi akungorukwe maoioi timabebi tokubhaira tokumirira kagetsi kuchimborani tichitouva netandonjo ndorito Bravo!